Yes, nasu tiri kuno kubhindura seSlyMedia kudai tasangana ne one of the Zimbabwean soccer legends anonzi Garikai Zuze. Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu chino vazuze. Munhu anochinja vanhu vanotamba bhora nevanoimba munonzi vazuze vanongogara vachingonzi Garikai Zuze. Inini I think 3/4 yevanhu vese vanoramba vachingonichedza kuti Garikai. Vana vachingoti Gidza. Vashoma chavanonditi vazuze kana kuti zuze chichi. Adii. Garikai Gidza. Imi mna Thomas mavuma makangofanana kai. Munobva muzedzwa nemafesi name. Bosi kuti uchinje so. Kana iwo zvinokuremera kushedzwa kuti chinzi vazuze. Unombovhunduka kuti anotsvaka kuti sei munhu. Alutaura nameya upe. Aiwa tinotenda. Jaira kutonzi Garikai kana kuti Gidza. Handiti. Kuti kubhora zita remadunhurirwa kune vanga vasina kukuonai muchitamba mainzi ani mimi? Hainifanike especially pandikazinga Dynamos akawanda mazita. Ndakapedzisira ndakunzi bhindura pati 2. Zesa muto muzhinji, Zuko. Mazita akazopedzisira awanda vezvokuti kuri kunoku vazhinji vaindikompera neheight here kana kuti nechi pandatambira Bhora United. Ibhinini wekuti ndiri mupfupi vaingonditi Maradona. Mwini nyaya haiti kuti Maradona anga ari mupfupi. Saka vakangondiisa ukoko plus kugoisa kwandaita kunoku vakabva ngonditiwo Maradona. Naika. Atinotenda zvikuru kwazvo. Vamwe vangada kuziva kuti anombonzi Garikai Zuze akaberekerwa kupi akakurira kupi? Inini ndini Garikai Zuze wacho. Ndakaberekerwa mubhinduro pachipadziri. Ndikakurira pachipadziri ipapo. Primary yangu ndikaitira paSalvation SA. Secondary ndikazouya pachipasecondary. Ndapedza secondary. Ndo same time ndikabva ndaenda kuDynamos. Muchangopedza chikoro? Ndapedza chikoro, handina kuzombomira futi. In fact ndakangoti ndiri kuchikoro ndakuma-form 4. Every maholidays yangu ese ndakupota ndichinotraina Dynamos. Panasa ndakutonzi ndingautambira Dynamos ndangonzi blaza wangu ndakanditi uya kupota uchitraina kumwe panokugara. Saka ndaipota ndichitotraina kuzoti bhindura yaito kana chitamba awe yaito yachinipika muHarare tichienda kuti anotamba maMutare Marondera chichi. Panguva iyoyo vamwe maitamba nawo munomubhindura ndanani kuti chiri kubhindura United nekuchipadza muno mandakatamba nawo sorry kungotaura kuti vazhinji vacho vakatisiya. Kuna ainzi Muti Zulu. I was a great player, aitamba left wing. Kozouya Jukunyamande was a midfielder. Ndiye aiinspire kunyanya inini manje achindiudza kuti usatya kuti bhozi inini pandakatanga kutambira Bhora United I was very young. Saka vanhu vese vaingonditi kamwana. Saka iye aigara achingondiudza kuti kwaenzana nauyu dhondo kutya kuti pamwe handozonzi ndikagumwa ndakudai kuti aiwa Simba. Jukunyamande kozouya naLove More vakazomba nickname kuti Kambova. Ndikauya naMartin, kuzouya Steven Manjengenja, tapera Khumalo, ana Randi aibatira Bhora United aigara kuGlendale, na Patrick Shawa anga goalkeeper futi, but he was also our central striker. Ndokumwe kwandakadzidza bhokari wozi ndaiti kana kuma juniors ebhindura kuno ndaimbobata pagedhi ndombotambiswa kumberi ndombotambiswa defense. Saka hazvina kunyanya kundinetsa because madepartments esaka ndanga ndamajaira manje. Alright. Kubva panguva iyoyo muchiri kubhindura United musati maenda kuDynamos. Ndedzipi dzimwe nguva dzamunoti mukadzirangarira somoza kuti tainakidzwa nanaLuve anakambova inguva dzakaita sei kana kuti magames amakatamba anga ari magames api ekuti maidzoka kunoona kuti akumana nhasi tatamba bhora kana kuti avhiringidzwa? Pane magames akati wandei kuti unoratidza kuti unatso kuti iri but pane ratikamboenda kuAnjuku neratikamboenda kuMangura, especially kuMangura nearly vanhu vese vakatidhauta
I think takaenda kumangura tiri 12 mamwe players akabva atya kuti kumangura hapana team inodzoka. Sure takaenda bhazi rakaenda sina vanhu. Takaenda nemasupporters mashoma zvezvokuti saka tasvika ikoko. That was the time yekuti inini futi ndipo ndakatanga kuonekwa kuti inini ndine something to do with the building yeBindu United. Because everyone wese aibvunza ukuona segame aingoya kwandiri even support yacho Gari tikutasese ndikati don't worry tupedzera noground tingodaro tidaro tasvika kumangura kokyo vanhu vakangoona vanhu vari mubhazi vachiburuka bva vangoti I think Luve akaya kwandiri akataura so akati kuzoona wakunyarara wasi wakucha game ndikati ndozva ndiri pane zvandiri kutofunga so uchazongoona kuti mukati munjapedzera ndisatambe bhora ramunenge makanditraina ndikutamba rangu but akuseka ende sure zvakazotifadza tichipedza game takazowina 1-0 tikabva tafara zvezvokuti hanieli munhu wese anga ari mubhazi soka problem ndeyekuti kwangusinawo mafoni kuti vafoni kuti vavaudze kuno kuti amani ndozvazoitika kunoku. I think kana driver tikaenda naye bhazi rakafamba kubva kumangura kuuya munomu by 7 kutanga tapinda munomu kuti vanhu vazive kuti Bindu yawina yadonedza mangura mazuva kumangura kwaya kuine maplayers api vainetsa ana Victor Piri ana Benji Zulu Benjamin Zulu. Ikoko tiri kumangura ikoko kune nyaya yaigara ichitaurwa yekunzi vaitanga vafurisa kana madhongi kana zvimwe zvinhu. Nyaya dzinenge dzemushonga dzine dzaitaurwa sere kumangura. Pane zvinhu zvamakambosangana nazvo zvekuti hamupinde kana kuti pagedhi kana kuti muchinjingi hamupinde zvaingofungidzirwa especially takatasana futi nemusi wamakahwinawo iwe zvakafambawo sei? Pari ipapo sho isusu takasvikawo sho madhongi takamaona but kuti titi anga ari muground sezvo ground kana sina kufenzeredzo rinonetsa zvinhu zvinongopinda. Tikaona ari kunze zvikanzi nevanhu mapinda ani pagedhi apa chichi matotyiwa tikati saka isusu wakatita right off yekuti 5 zvichienda mberi after vaona vanhu vacho kuti vanhu vanogona kutokwana saka tikati saka enda vangoti kune boys amani tikuenda training every day yuse kuenda training day yekuti tambe tihwine handitotamba bhora avane makumbo 2 iwo ne 2 let's go and play. Sure takapinda vanhu takave motivated zvezvokuti kana inini roya ndakatamba although Stephen Manjengenja natapira kumanhu vanga vari macaptains but roya ndakatamba ndakata kunge ndinda captain ndichiti uku chipa ma-instructions ndiri ground kwete zvokuti kana patakazokwesa 1 ini ndakabva tato ana Stephen akabva vatondishedza kuti dzoka because vaiziva kuti ini ndaivhara alright kuti muchimirira pa1 ipapo zvikanzi shamari iyi second half hapasina need yekuti titsvagire migoo dzoka ndikati azvisvo ndazviona shuava ndadzoka bva ndakutamba ndiri pamberi pavo nchita ndada kutoita kunge inini ndiri ndaswipa ndakutopa ma-instructions kusvika ndazongoachivhawa waniniyo vikahwina. Ndiani akagoisa musi iyoyo? Akagoiswa naLuve. It was a corner. Sakona yakauya Luve aihedhwa naitwa Martin Mahembe kipa vhari panja vhara kwandiri inini vanangoseta pana Luve vangopresa maiwirana futi naLuve akairi friend yako. Luve was my best friend. Ndatongoona 1-0 mubhazi makauya muchiimba rwero kuti kana kuimba kwacho kwaitonetsa because munhu wese it was shouting sokuti time yatakazoti taakusvika kana kumazoo kusoka it was changed this attitude dzevanhu vakatombosedzera kuti vese varamba kuya bhora next game ngatitambe takangodaro. Alright. Don't need anyone next game. Ngatitambe takadaro. Ivo mangura mavarova havana kuda kuita musindo here. Pane vamwe vazongoda kudaido but vakakurumidza kudzorwa. Because ana Benji I think ndakambotamba naye ari kuchechi ndiri pachipedza sekondari. Saka ana Benji akabva ngoti atango mungozwa bhora munongotukana muchitamba rapera matova mabrothers. Akutotaura it's a game chimari
achitobvunza kuti why makashuta zvakati vanhu vanga vachitya kuti kuna need kuya uno iwoko saka iro ndere kumangura rimwe nderipi game rimwe ramakatamba ramunorangarira zvikari panere apa tikumbota zvikunogwa nditi sendaenda panere kwanzi anjuku neri papolisi papolisi ndandaenda kuHarare sezvizvo maholidays ndenda polisi ipi Pindura bonanza saka ipapo ndandaenda kuHarare ndiri kuHarare koke musi wekuti ndikuya kugame ndakamira pana second andingaoneka na transport munozva I was worried zvezvokuti ndakasvika apopo na 10 from 10 ndakazoona transport na half past makota to 2 apo bhora ichitanga na 3 tichiuya kunoku mota yacho yanga isingafambi zvezvokuti iwe unenge uri pahari pokuti dai painzi unogona ngonzi kandiwa so unongokandiwa vhongori kana ungosvika muground shuwa ndakakwira bhazi namwe transportere namwe mai anga asingazive amai yavoka vaifarira kubhindura legend takauya tiri 2 nevamwe vanhu vanga varimo saka ndaingotarisa pami speedometer yadrive chafara kufamba sei saka madha yanga ndinawo wewe vanga vatori waridi kuti gari hasi akatomirirwoko gari hasi akamirirwoko saka pesa apa tasingatauddzani mota imomo ina ndakanyarara ndisese tosvika ndakambofunga kuti ndichadzibata time because it was 3:05 chibutswa pashowground ndikati pasina nidi kuti ndinange zvangukumba ameno chakangonditi ngandidzike pashowground tifambe netsoka kati kuzofamba svika 45 minutes footidzi pana nebag rairebe unozwa ndichingoti burukei madheva akabva wadzika vakangonditi gari ndipe bhegi nditakura kati asi mamuri momoto mwanzi handi tinosvika time todzibata bhora nogona kunge ranonoko kutanga handi tafamba namadhava tingotaura chichi ofuchi tisvika panapa papolisi papai paneko geti zvekutanga tikunzwa vanhu vakushedzera kuti go tikuona mumwe mupurisa ari kuya chimhanya arowa bhindura chete 1-0 madhava akati saka bhora iri chiri first half here kana kuti kati meno tongwena kutozvionerawo hapana zvaninga zviite ndau namutrada kumira transport yandidelay svika pagate mapurisa vanga varipo vacho akatanga ngonditi Zuze nhasi hakuna yarowa timu yako 1-0 izvo zvakatolid 1-0 unozwa zvinhu zvakandibata vezvokuti by the time yandakasvika ndakuda kusvika paground radio police ndichifamba neroad pamwe maizwa hanzi the red dots kusamit achina mubva ndiye akakunzwa ndiona unozwa ndikabona achimhanya kuya kwandiri madhava akatakura bhegi chichi unozwa achingosvika so akangoti gari indau chinja ndikati asi zvanzi chinja unozva takaenda kumango papolisi pamba sina dressing room kuzvimiti zvimango zvezvizvo uku ndichibvisa embo kumwe munhu achisunungura kana tambo dzebhutsu tichinja shama chinja ende by the time amai akasiya bhegi rangu apo zita anga rakanyorwa patimu kati topiwa jezi vanhu pavakangoona vanhu isi vachimhanya kuya kupi uku vakafunga kuti hamene kwaitika fight chichi vabva vatanga kutaura kuti agara auya vanhu vese ground auya vepolisi bva vatanga kunzi atamba hapo paraini apo saka ndichichinja chichi lucky enough my brother haangari supportive sezvaanongogara achindita every time anga andipa imwe shuta zo kati I want to use this one tinoshuta siye chichi vanhu voona kuti chinja madhaya akangondudza kuti usarowe nehana Zuze pinda zvokuti ndoga ndichida kungoafunga madhaya kuti andakavaziva anopota njivarangarira bhozi vakandipa that confidence kuramba kuluza hope yeye shuwa ndakati ndichitanga kufamba kuenda chinzwa wisi chitorira timu dzakutenda kuafter hapana kana kumbonzi chii
zvikangonzi tikumisa munhu yo kutopinda second half pana need asi takarohwa 1-0 vakamboita noise yekuti handipo paline up but then refa akauya akavashowa akati kadi gara aripo shuwa ndapfeka papa ndapedza kuchinja vachiita team talk chichi ini saka warm up vanhu vese ground vakati gari vaingochiindira gari tinobuda here apa ndikati mina timboona yakamira sei polisi inana kuvaona nzaya as usual shuwa hapambanana ari paemajwaka polisi ndava ndati singotanga soka I think zvoita minuti kuti ndo zvakaitika pandiri izvozvo kuti ndakangoti bhora richitanga vharabuya pandiri so ndichibata so ndakanzonge minuti dzarira so kuratidza kuti isapoti yanga ichirakidza kuti no someone auya panapa takati amonaka timu tikajiwa vanotoshoora inini ende vanoblame inini ndakabva ndangotanga ndakupusha vanhu ande I think within 5 minutes tangata 1-1 ragoiswa naye shamwari yangu luve 1 tamba tukutamba pa 20th minute vandakanda 2-1 ramboda kumiswa bhora haiwa zvozi azonyorerwa yanga sipo noise others refa akati aiwa kadhi izvi Zuze vatu vakatotora Zuze asitasvika kana auya tikati chingochengeta jezi rake anozochinja tamba ava vanga vasiri manje vanga vabuda mugame just because vanga vangoti tamba vachingoti Zuze ichi but rakuda nonopera vandapwesa futi 2 razowina game ro 3-1 zoti amai vakazouya game rapera so akandipa mari nozva $10 izizi yanga iri mari akandipa $10 vanzi Zuze namba wakadaro ati andotenda plus kwauri kuenda kuharare ngonongori kudzidzisiwa bhora futi ndikati ndizvozvo chiwa vanhu vouya rapera vanokumba vaitoti gara hana kuuya asina kana kutombouya bhozi ndosiwanza kuti kana chitamba pahome ndaikurumidza kuuya ndosiya zvimwe zvinhu kumba ndosienda zvangu kubhora alright ndioma aya ndeyeku1st division kaya ko zvakazofamba sei kuti maenda muchingonotraina kudynamos zvakazofamba sei manje kuti muchizonzi masainwa nedynamos ipo pakava nekwiri bhozi I think pano umwe akambodhonzera ini neposonari yatamba namba striker namba 9 neheight vakatanga kuconsider kuti is too short Dynamos wamwe wacho manje kuti I can't play position here. We need someone ari taller than chichi saka pakamboitika kuti makwiri inini after all pana our former president akafanza Kenan Banana aindiona kuma games ema under 18 ema province aya aigara chimwe nditi iwewe hauna someone anokuita kuti ubve mu area maunogara you're lacking just a little bit chichi ndikati no maybe kana time yasvika ndienda pachaona someone achachintora I think pakati akapush up kuti brother wangu plus brother wangu ndakazombotamba naye ini ndiri form 1 pa secondary ndakavombotorwa ndikanotamba ndikarepresenta Zimbabwe under 20 Zimbabwe ndiri form 1 pa secondary saka ndakasvika brother wangu big akatanga kundiudza kuti mbora unotamba bhindo mbora unofana kutamba kuno kusauye kuzviti kuno kundikuona umwe kuita kuti mastaira odorera mastaira tamba rako shuwa ndikangozvitedzisira plus munhu aingogara achimotivate every time kana kugroundi usatya chaunga unoziva rufaro yaiti kana yakazara zvoshuwa kana wega unozoona kuti supporter ari kuexpecta something good results saka ndakangozvipawo kuti ndana Dr. Dynamos ainzi Farai Marikano auya aindifarira manje aingonditi mfano mutorwa mfano
and those time manje panga paane members yanga yakundi offer kuti mutoro wozana tapera vanga vaenda kumambers vakasvikaamana tore mukomano ari pachikoro zvake but at least ane advantage zvimwe zvinhu zvakawanda mukomana mutore saka mambers yanga yakuti une kusaiti uku Dynamos vamwe vacho vachiti kumuda vamwe vachidhauta kusvika ndazombogara zoti ndakazoti tabvara chikoro tapedza kunyora maexams ndipo ndakaenda uko kwavari manje kati panapa this time ndafull time ndichaidzokera kusaidu nendangomirira kuenda kumagames chete zvikanzi awatiita zviri boko tambosvika interest muri kureserve maitamba yenyu kureserve time iyo ana Clayton munemo haingonditi boss Clayton akatamba naye manda 20 feet madhays acha aingogara chingondidzoti usatyiwo yo training uko training usamire kwako wega boss unombosvika pakuzvi-isolate wega ngokuti apa ndikwana plus unenge uri wokupindura unongotinzoka nemasasi acho futi kuti chichi ndakaba ndazviisawo pasakumapuraza kuzosvika ndizvoona ndadzoka kuzonzwa mafoni ari kuteera kuuya pacancel pabhaure cancel ndopashanda dodzi auya kumba pandaigara panamai pepe akuya achinitaura kuti shimani Dynamos yafoni totaura kuti ufanira kudzoka kuyako ati saka ningona zvichiitika kana kuti chichivanzi enda kutadza kukwanewo dzoka kunoko ndikati anoitsoke hacho hazvinonitorao chichinobva ndaenda pakazotangwa season ndakaita lucky ndakabva ndangoselectwa Dynamos yaita zvive zvokuti kutanga kweseason noselectwa vanhu vanoenda kutraina out kuna nenyanga kana kupi for a week ndikuva physical training muri ikoko ndaita lucky bva ndakwana kana pavanhu yavo 20 minutes what pazongwa kutondudzoba ona shinga toenda kupiwa physical training zvishwaka those days it was hard and I still remember ndopataitiswa physical dzimwe dzenguva this former religion army ndo great daik ndiyaiti tizotraina physical of which wainazoona kuti ish this one is physical sure and by the time unopedza 1 week ka unongotaura something ini ndapedza 1 week iyoyo zvapa ndakazoti weekend yacho ndishiya kunobhindura vanhu vakataura kuti eish warakidzonge waexpanda training dzatoichichema kuno kuti iri kurwadza uku kunomhanyiwa saka guys ngatite gear up kuitira kuti tikwanise kusvika panext stage at least maguys andikatamba nawo those days kana kunobhindura vainditeerera namudhara wangu aida bhora semunhu aimbotamba bhora kuno kudhara ndakazopedzisira nangu plus vamubva nditi chama decide that I want batsire chama because this issue kai ndome skanzula kudzokera futi bhindura here ndikati no sikanisaka taurata pamoyo waida kakutya kaivepo futi saka ndakazopedzisira nangu kuti let me go ahead sikanzi usatya shuwa ndakasvika ndichingosvikawo unozokasizini yatanga unonge uchingonzwawo masekotazi mamwe achitaura ave kumambazo mwainga wakubhoikana manje wakando Dynamos uona kunoitwa mainjarizi asingapori maplayers echichi ndakati zvonera that doesn't matter shuwa ndakabva ndatraina wiki rokuti toda kuenda kuhighlanders friend ndibva ndakuwara nozva ndakati ndakagara soka ndakatanga kufunga those words dzaingotaurwa nemasupporters kuti Dynamos unokuwara saka ndakatanga kugaira ndikati no ndinopika apa ini ndani nemunyama manje Dynamos waitu
ikanzi kutamba away waenda kana ndakakwara waenda nendege kana ndiri right kuenda kubulawayo vaifamba nebhasi apo ndega usakamboikwira ndo mukana wacho ndo mukana chii chiri kuitika. I think pamba namiku naSunday pane game ratakazonotamba kwaIsland racho ndakakwara vakazongonditi uripo asi hausikuna mutambo ati no problem siwo katati ndege saka tatina memory muchirovo memory muchirovo achindiwanzira kuti nhasi ikasadonha iyi very lucky kuti ndege ikasadonha pane mwe munhu akwira muno mundege asingatendero kwira ndege masasa ekubhora saka havamuzati makaenzana na memory here maiti ndiananga ari murefu muri vapfupi mese ka agara chinetsa ivo nini memory Clayton nablazi wangu na Charles chiro tagara takangoiswa paipa kunzi haiti inyaya masuspect I think apa takasvika kubulawayo chichi ende veIslanders vazhinji vanga vasati vangunyangundiziva but veIslanders vaindiziva kumanda 18 patakamunotamba nematebhile north iko kubulawayo uyo asiri uyo saka anga ndakagara zvangu pabhengi ndichiona bhora chichi ipo pai ndo pandaistada manje kuti okay kana ndazopiwa mukana sisi chichi because blaza wangu aindiudza kuti kwanopiwa mukana ka don't look back because once ukazongopa chance mwako kuti apinde futi zvatovharana end up usina kana anything chekuzoita asho ndakaona bhora bvarapera ingame notakakuna 2-1 here somewhere akasingakunganisa akadzoka kuno kutamba hamuna kutamba asi ndege makwira nozondakasvika kumba ndakati have to fight back recovery inofanira kuenda sho ikapera ndikazoona the flow week ndikasangotrena iri Thursday ananzi rest anongoresta ngati it's okay vakundipa good time svika season ikatanga pakatanga season it was nanga ndabo ndakabva ndangoita luck tanga season bva ndatanga nokutonzi number 7 ndabvisiwa kunumber 9 ndoga ndichatanga number 7 saka inini manje ndaitoziva kuti machances ekuti munhu anochitamba 91 kunzoku kuti andiwini very slim because ini ndaitoziva kuti ndikangokubhita ine just kana ka step 1 chete kana usiya netsoka watosara I think ndaifamba those days maybe that's why vakazongonditi zesa muto muzhinji chichi because light ukatibatidza nungotika 1 saka same maybe ndo zvakazongoitika wepa ata tatamba game iroro simebatatanga nechimwe kana siri na Rhinos kana kuti ekugweri yanzi chigweri United ndakaone gweri United tikabva wina ipapo support manje yandakazowana manje after the game it was all marvelous kuti ndakaita unge rakatambirwa kupi game iro murufaro ndakaita unge hamhenu apa dzimwe dzenguva ndaita unge ndokuchema ana chuchu uchindidzora so because I wasn't expecting kuti ndingazosvika pakuperformance kudarika chi vanhu vajaira vagara chitamba akanga achingotamba number 7 musati maipuwa ndiani tachinjana na nanzani Stanley Manyati ndiani akazo asi first game vakaona ndimuriwo season previous season vanga varimo kaiwo ndo vanga varimo imi ndimatanga muriwo kwandiripo vanangotanga nokuexploita zvezvekuti ndakatamba game kana ini ndega ndakangoti game randamba nasi since kana inobhikira sondaritamba rakadai because mamoves mazhinji kana mabhora akagoiswa ese aibva kuside kwangu kupedzisira kana maplayers isakauya zvonzi saka paunenge uri training uri zii unenge uchifunga inini Sunday chaicho akapedzisira andiudza kuti this guy is a fuck up anofanira kunge anoputa mbanje inini mbanje neasingaputi skanzi I think this guy anofanira kunge anosmoka chichi skanzi naangirai uyu akaputa pamwe andopenga abate that stuff iyoyo skanzi why achiita zvaanoita
pesa padacho mudhauta ngomutambisa kuti aringoti ngatimbomutaya zvikonzayo ndo zvaari svika kushuwawa following day taendawo kushop Dynamos anga neshop neclubhouse toona masapoters vamwe ari kuuya kunkomana yanga ari ku7 uyo pandoti mimi Big Zuze ndikubvunza ndirimo mushop imomo nditoona ndikupiwawo something mari vanhu vanzi ndiye vanzi shamari kana mhena iro yechidaro tikati kana wakabva kupi kuti ndaida mebhindwa united anzi that's why bhindwa united yainzi unetsa manu ndiwe wewe shwa ndakafarawo ndichingoona masapoters kana Tuesday patakanzo training wangu wazara masapoters vakuona training manje kuti zvasiyana musati vakuona ikugema vanhu vaingobvunza kuti vakuona uyo aitamba number 7 uyo panhu yanga ari ku7 uyo ukamuona ku apa mamune makore mangani baba makatanga if you remember isi 18-19 semunanga apedza form 4 kuma 17 years ago zvezvokuti plazi wangu akangoti usanyanya kufunga zvawanda bhozi akazouya kumba aita akandiona garombazo aindiona ndinoda kuchema kati tikupererwa next game uchichizvenzi tidza zvokwatita izvozvo wakatotita zvese chingoita zvezvezvo carry on. I think ndakazopedzera ndangoti ndega every day kuseni 5:30 ndikumunga ndikumhanya kuseni chimhanya manheru ndojoina mutraining. Saka ndakasangana nakochi wedu ainzi Mikupuwa kanzo nditi why bonzi ndaiti katamba game Sunday nasina basa nekuti rest mandi ndaizofamba zvongu ndichienda unoona wamwe asi ndini ndatomboina kumhanya. Saka ndasangana naye mandi achinditi unofanira kuresta ndikati no pane ndichiona kuti pari week anzi okay achienda zvekubasa nemota yake ndibva ndapfuurira ndichimhanya zvongu ndichienda. I think madays achiona kuDynamos unofila kunge that team even madays andakatamba uchiudzwa naMikupuwa so if you play for Dynamos you play for the nation. Those words aingoramba dzingoclicka musoro mangu sure wainasa kuona kuti kana selection yenational team chaichai vaitanga kuti asa kuDynamos, Highlanders, Caps, Zimbabweans wazobata mumaclubs. Saka waizoona manje kuDynamos padashedzwa national team taizowanika kuti pamwe taibuda kana tiri 6 from same team 6 Highlanders iri kunzwa pamwe 5-6 uko kozoitawo Caps 2-3 Caps akatanga kuzunzwawo manje wakati one day anasinyo kazoenda kuRhinos. Those days I still remember kuti kana dai zvanzi zvaidzokorora izvezvo fanike these days nemari dzavo idzi maybe isisu waigona kutamba one season uchibva wasiya bhora because isi taitamba zvekuti supporter chaibuda ground achinazoziva kuti team yangu yajiwa but hey chii anonga achitongesa but these days you find kuti even zvadzikira these days kana player chainaisonyanya kundi because you find kuti kudhara there was competition issue nemaclubs even maplayers chaichai tichitamba tega soka wega unozoona kuti ndikutamba ndikumakana nadefender ninge is tough but I have to but these days unozoona kuti imari yakutamba bhora chairo ivo vazhinji vacho havazotamba bhora. Ipo paipa muchienda kuDynamos kwaive nesigning on fee saka wakapuwa marimo kuDynamos ine mari it was about around $50 signing on because per game Dynamos ndakasvika Dynamos vachipa $20 time hiyo winning bonus. Saka you find kuti mari chaipanga pasati pachichi pane mari saka ava timu yese maitambiswa mari yakafanana yakaudzadza ka yese makafanana mese pamba pasina zvinhu zvekuti unotorwa wenda usaina zvakwega
it was just the same. Kokana right atiende kuma competitions ma games aunorangarira wakaita man of the match. Yeah, pane team ikusudhera yainzi tiri muChampions League, but we not 2-1 muNational Sports Stadium. I think even from morning paper rakauya richindidzikisira newspaper send aiswa mapepa, saka sta ndakakemba kulake Chivero, saka ndakaona makuya nepepa kunzi erenga pepa zvokuiti tase pepa Zuze is out of form and I don't think he's going to do anything. What. In a day or manje, ndakandine ma dreams mamwe ndakaita so. Kuti ndakaudza Chuchu was my roommate. That Chuchu, ndasindarota so. Skanzi iosatedzere pepe. Zvarota zvezvo Chuchu manje haingokudzi. Zvarota zvezvo kuona ndo nhasiwoka it's your day. And definitely ndakashamisika ndasvika uko unozva ndakambotanga nchirohwa neana vanhu vese kutarira kuti chichichi, but surprisingly ndakangoitawo chibhembenene pako ndikamukawo chipoko zvishuwa ndakatamba tikairova ehwila 2-1 zoti 10 leg patakazenda ikoko ndindakawanikwa ndiri pafirst page, zoti kana kutraining vaipedzera vaindishirida so Zuze vainditi Zuzu Zuzu bcause papepa chaipo kabuda headline nepicture yangu ndiri muaction ndichi sikanzi Zuzu nzaya anakuya is injured. Svikawo zvisho vanhu training student yatraina usiku kana kuti kusensen maimuka na 5 bcause kwaipisa, saka vanhu vakapedzisira vangoti Zuze anakuya tonditi musi wegame vakamboedza kufamba vachitarisa vachiuya vachiita sese, patakazosvika tada kupinda tabva mudressing room tada kupinda muground ndopavakanatsa kuningikina kunzi komona is there dei I think vanhu vanoita Muslims vakatanga kunamata kumberi kwangu ndichimwewo zvimwe zvinhu zvinenge zvegreen like so. Kati amana anasanda mikpuwa kubvunza kuti asazikeni ndiyana muntu kuti azikeni chichi tasingade da kuti game ringozotambwa wozongomuonera muground, saka kana pandakapinda muground masupporters aifara achingoti chichi, but pandakazongoita kana first touch so vega vakanatsa kunoti that's the guy vaichinyepa vakazombonyarira ground kuti although takazojiswa zvedu naref plus nevanhu ikoko vakazisabotage vakazodzima zvekudhima malights bcause raitambo usiku, saka tamba unozwa dzimwe nyika dzanzi dzine mari ifa igona kupamwe aigona kungapiwa something sikanzi continue. Masupporters aziya kuti manje munhu aripo madyiwa mwakafila sei? Inini ndangoti kana kukura kwese kwandakaita maybe kana ndiri kunobhinga maizviona tinini defeat inini yaindirwadza chinhu changa ndisingadi pandiri, ndakatadza kana kuzvicontrola so chingochema zvangu so vanhu chiva chingonditi nikupuwa akauya akanditi don't worry chichi next time uwana chance, but zvinhu zvakandirwadza after all isi topedzera futi toda kurohwa futi nemasupporters after the game, but ivo vahwina instead kuti vacelebrate vanga vari busy taking iri nyaya yekuharare yekunational sports stadium pamwe here kana kuti chii chakaitika. Asi waitsvaira vanhu vachikambaira muground mo? Vanhu vaidona inini paisvika time yekuti vainatsa kuona kuti panosvika time yekuti kana ndafunga kuda kuti nhasi da mudzenga vanhu waibvuma kuti pari kumudzenga munhu, saka sandaingondiudza kuti this guy ainga asingandishedze kana kuti chii, aingondiudza kuti Zuze is a fuck up.
zvaanokuitira so haungazviexpect kuti angazviite semunhu akanyarara futi. Kazobva ikoko kuSudani indakatanga kutofara maybe nawo patikamboita transit tiri paZambia apo ndopakatanga kutombotosununguke but kubva kwese uko vanhu vakanasa kuona kuti yakabatikana hapozi mudefeat chete nasingai ifanike defeat ifanike yatakaitwa kuSudani yacho yairwadza nekuti refu woplay a part aplay a part after all chikumudzochena noconsulta match commissioner wako umudzi even go rachakagweswa rakashandiswa maoko zvainatsotooneka but match commissioner sisu those days patiparadza kuti paitawo mabhazi futi time because match commissioner aitudza kuti mukakatamba bhora iyi inofa kwenu saka we continue mabasina nadhiri malaiti akadhimwa uku munhu agowesa neruoko bhozaora dhima malaiti kubva tatambotambwa ndopakabva pagowa bhora apa takumboti aiwa refu bhora richaoneka refu akati come on continue but inenge iri strategy handiri tadzoka takumusha manje magames aunorangarira futi pane matimu akafanana naCapes United ivava ana Highlanders ivo ana Zimbabwe Saints dzazisingaroveke nyore nyore nemamwe matimu aya magame aunorangarira akakushungurudza neawo akabudirira ndapi pane kuZimbabwe Saints inge iri Nedbank Cup inge iri semi-final quarter final kwavakanzi kubulawa ibamba films neZimbabwe Saints I think game iroro takawina 1-0 it was through every situation takagwesa game iroro it was so tough takabvira kubvira musi watasvika mubulawayo takaenda bulawayo iri Friday game irikusande tikambotorwa zvanzi vanhu masapota zviyazviziva kuti muri panapa you have to move away tikabviswa pahotera sagara Dynamos sagara rakabhuka pabulawayo sani tadaburidzwa out of bulawayo ndemugara tagara ikoko Saturday ndobva tazodzorwa kwekweyo manje bulawayo zvuti kana patakasvika kuBarberfield so it was tense bhozi tichipinda muground yamwe hatina kana kupinda nepagate takashandisirwa maladha kupinda muBarberfield uchikwira ladha rekubva mumota rori yanga iri panze upinda mukati uchipinda mukamuka mota yanga iri mukati muzotakura kuenda muground musingatsike pasi chii chaifungidzirwa chii chaitwewo ainzi ane mishonga chii but my chuchu munhu zvachuchu waso anga ari fani chuchu so anzi kodai chuchu angonditipo Zuze dai takangopedza wiki rese tirichi tisina kuenda training zvekuti takangoya akatozongokwira kufenzi saka takazongopinda zvati muground tikati mani angatambe bhora zvokuti kana vanhu vakazoshambudzika vachiona tichipinda nekuvietnam kuBarberfield Vietnam vachiona tijamba fence takutopinda muground tikukwira futi rimwe ladha kupinda muground chaimo field hamuna kupinda futi nepagate kukanzuroni hapana vairambidza here kuti komuri kuita sei mapurisa manje anenge assistant protected nyaya yekuti tikazobatwa manje kana ukakwara inenge yamhosva nzi muplayer anga kukurwisa here ipapo saka mapurisa akangoti alright itai zvamunoita but tende munofanana negate nhambe inofanira kuverengwa tatapinda muground I think game iroro ndakafara because takabva tangoti combination gobo racho iroro rakabva through inini ndindakakurosera chuchu vakoneta first time 1-0 rakapera iri 1-0 saka anga ari roommate wangu svikawo bhora ripere manje zvanzi bva nakumuti bhora ripere angati eta sinodhamba fenzi wamosingaroshotayonzi ibva saka fenzi yo ndio yaitirena mashota was chuchu airowa shoti kama aiwa shoti airowa but no but at least zvakatifadza because takabva taenda mufinal
final yacho I still remember takasangana neRhinos. Tikarowa Rhinos, tikazowa Rhinos 3-2 munational sports. Rhinos vakapedzera kuti machawa because Rhinos yaizwa kuti painongosangana Dynamos chichi. Saka tiri paline-up kuda kupinda pagame reRhinos final iye. Yangotidza kuti izvi machawa izvi. So ipapa nhasi ndikati haiwada wangorega kutamba zvako. Udara manje. Taidaro manje ana Jack Mutandagari ana Maronga. Because Maronga yawanza kawandinanze unogwezera nhasi. Ndati nini ndikuona ndikugweza dzese. Nhasi. Anza. Iye anokupa mushonga ndiani? Ndikati hapana mushonga. Imimi makatosaina contract kuti amfanira kuita Dynamos. Do you know it? Kuna zvodaro minus cup kai. It's a different game. But one different because brother Grashamba rimwe chete. So zongwa different cup yo chito kuti muchasumudza trophy chete that one. Apa ingwe yoma pa mutaura na. Chimaya mchitara sei mchitaura na rafu. Kana kuenda unosesha paanenge ari pepe uchimudza kuti saka watotara kuti kuenda kutamba bhora versus Dynamos. Ndawabuda ngakundwa. Ndakuzi sisi turi prepared kusumudza trophy yedu kuenda nayo. Dzamanaka. Saka azhinji vekurHinos vanga vagara vachititya manje kuti avachairika. Apa gate pana chafeti mpalfa. Pambana tangata pambana Peter Fanu. Bosa atina like Dube Peter Fanu Leon Tawa. Jafet angaenda kuningo. Rhinos. Mamuni magoalkeeper chao kai. Saka pambana Peter Fanu. Bosa like Dube aibata. Ati aina games ainatsa kuona kuti mukamisa game iyi is a suspect. Because aita kuverenga magames. Sezvo angoita wawo heni chauzi magames ukangomuti Versus Islanders. Akangoziva kuti kuna Peter, Adam, nyanya Adam. Because Adam was a star, Adam ainzvenga zvokuti Adam was a very good player. Very friendly, very soft, angasina kana zvezverafu. I was a very good player Adam. Saka heni aigona kutya manje kuti saka ndo madhezi atamba face wangu UK nyasha kana goyo. Ndo magames ayawanza kupiwa aitokuti ati ndipei noni ndimakapana. Ende zvachipinda waitoona achistopa izvo. Kuti patakarowa Rhinos so it was I think ndo yanga iri first cup yangu ku Dynamos. That was 1988. Nabhu cup Zifa cup yanga chimudza Nabhu Zifa cup yamene. Brother wangu akatondiudza kuti watova nestep ahead. Apa ndatombosheedzwa kunational team before cup. Kwese uku ndikatombotamba isazana Coventry ana Grasshoppers ekuSwitzerland. Bromby Denmark. I think pane murungu akambouya akambotikocha tiri kunational team aibva kuGermany. Akandifarira murungu iyeye akambonditora after the game rimwe reDynamos akaenda neni kuMickles Hotel akatanga kundilectura achindibvunzawo so kuti chii haungozva time yacho yeye zvinhu manje wanga usinawo kana agenda nokumiririrawo kuti anokwanisa kukuitirawo mamoves chichi. Iye akatotaura kuti no iwo ufanira kunge uri here by this time ufanira kunge wabuda. Saka inini chichiri kunogwa from here I'm going through South Africa ndozodzokera ndikakwanisa kuofichita any move ufanira kuenda kumatrials kuGermany. But zvinhu yaichichi vakandipawo tracksuit t-shirt achiti hai ndaappreciate play yako so zvinhu zvandakangoona ndikasvika ndikapawo baba vangu ndinda
tenda because mudhara wangu unaida bhora ende mudhara wangu aitokudza kana watamba bhora kana usinotamba zvakaita aitokudza tinaswa ngotifunge ababa wangu aikubvunza why saka chibaba wangu chechikomborero kana kuti vamwe vana vairambidzwa kutamba bhora nemaperenzi avo ya baba wangu because baba wangu aitamba anga ari defender yainzi bhindura rovhasi kudhara sakura kuti zvekutamba izvi zvakabva muna baba venyu ndo zvakabva saka makapa makahwina panguva yamakagara kudynamos ndeapi neapi kana muchiri kuvarangarira iyona kana chibuku kapa wana naindependence ana Africa Day those makapu ese I think Dynamos pane rimwe gore ndisikumbumba ratakapinda mafinals mava ne6 ratakapinda SR6 tikajoa 1 final tikawina 5 makapu ipapo tichaziva gore rachiroro but ndipo wainatsokuona kuti Dynamos yanga iri made up of players vanga vari committed pasi kwekwanga wawanda mabrothers alright was you remember myself nebrother yangu big Kembo na Moses then nimnino ainzi Dixon Minemo ngala brother akainzi Hebert kuzoti Marimo wauna misheki naye mudavasande kuzoti Kapshere angale mina akainzi nzani minolo idikapshere okay Taurai Mangwiro na mkomo wake Nyaro. It was more of a brother of a memory akambouya one mkomo wake was a very good player midfielder manje. okay But anombola saka angoti train tambe vati intada zvibhora matosiya bhora but was a very good player mkomo memory manje. Ndozotona vanda nguva iyo vamwe vanga vasina kana shungu na haya was very vanhu vakambomutevera maofficials kuti vataure naye so akaramba anzi bhora nchade tona atosiya bhora saka find Dynamos so waitoona kana kembi so pamwe waigona kuona vari nazoona kuti brother wake ngatitarisei panguva yemaitamba iyoyo makakochwa nemacoaches mangani kudynamos akati wandei bcause ndichitanga kusvika kwanga kuna Sunday Marino Sunday Chidzambo Mikpool akazouya David George akuasistawo kubva kazopindawo obudaya asakupinda was a team manager ana Bob Lines kuchiza chakati wandei but hatidzoke munyaya yekutamba bhora pamaitamba iwo ngori striker uri kunamba 7 makazombochinja here namba I think Sunday na Mikpool ainzichinja I think Sunday now yekuti he was more of a Brazilian chichi-trained coach saka ainditi iwo unofanira kutamba pamid saka ine handingori used nenhau yekuti ndaifamba because ndatingati pamid pezira ndawingi ndakumberi saka Dynamos taishandisa iri 4-4-2 but yaipezira ya 4-2-4 just because inini na kwangu nakapsvera uku inini todaenda takadaro kapsvere kana asipo kazhinji ndindaiswa kuleft uku kwaizopinda pane thisiamini akazoya Simon Chuma kwakazotengwa Mike Abrams saka kazhinji ndaanda kutambiswa kuleft chinzi since ushandisa both legs bita uendoko Mike Abrams reza nayo rone makumbo ese hai ndashandisa makumbo ese
saka kunyange pakucrossa bhora zvazvangofanana hazvangofanana plus ndaitoona kunge left ndio inga iri more powerful than right nokuti ndikashuta neleft ndapindorova bhora ndikashuta neright it was doubting. Pamadefenders enguva iyoyo kune madefender vaivhara zvishuva kuti ukaenda kana kuzisco unotoziva kuti pakaoma, ukaenda kwahighlanders Zimbabwe Saints unotoziva kuti hei ndiani defender aikunetsa. Ngakatowandei kucaps wakuna inzi kudzitaroing remember tandi same height but iye manje ndiye munhu ainyanza kundistada manje because ainyanza zotika akangodzinga makaspace sheti haachandiwana saka iye aitozoti pane ndiripo paya saida anenge achitofema kunge atotamba netball pandira indaitozoona kana kuti kwangu aipeza kutopopota ibva pana defender ibva but unonzoona kuti uri kubva but ari kuenda newo because ainazozoti once ukangosiya munhu step or kumaka nespace finish haubatiki kana obidagara ndiudza kuti iwo kana munhu space chaiche tinototemba newe toti bhora ukatopiwa uri wega takutotasira mugeti ndapoza aizoti ndikangudai kana one defender kana vari 2 kumberi uku hapana chandaiwanzoverenga kana vari 2 kwakupinda ndichienda chete. Dynamos kuhighlanders kwaunomwe ainzi netsaimo he was not rough aitamba bhora rismart but waiti ukamubuda soka rikavhara yaita achiuya kana aitozorwina kana bhora rachirotsi aida kana kuti iwo ukatotononoka kana kutoripasa kaacho achitoaito anetsa aitamba kuziswa kwauna pogunda naitobviswa position aitamba achitonzi chitotamba kuna ma3 toda kuti usitope Zuze haine zvishuwawo kazhinji shuwa naasingamiswewo zvishuwa. I think iva vanhu venyaya kunetsa zvisingaiti. Tinoziva kuti madefender akanzvengwa akasekwa neVietnam anoshatirwa. Ndiani defender wakamboshatirisa muground akatozopedza apo red card? National Sports wemhangura ainzi Davison Gurajena ndakamudzenga munhu iyeye ndikamudzenga ndikamupindurudza nestaira yangu ndaindinodhakekuwa bhora kumusoro bum vhawa nakipa zvese ani handingaro bhora mugeti panama ndinaro vanhu chaunga chasumuka kuti go akutoona bhora ndinaro ari kusumuka ari kuya kudini kunoita bum ari kudonha ndobva auya haakaya nehasha maswe akandihaka so akatondiminya roko rikatozvimba panapa ndikatosabhuro takuenda kuchipatara sande ndaburitswa manje bhozi takabva tapiwa penda sande ndaburitswa manje isafaka kuti ndakamuudza kuti munhu akapa ndikati vanhu vakutaura kuti chii maplayers akubvunza anzvenga munhu chati mutesa kuti apushe bhora mugedhi chii kumira kuti munhu amuka auye futi dai munhu yamutyora ya muzive unodzokorora munhu azoti munhu ainge ane hasha but inini haana yangozviti ndakutakurawo zvangu ndakuenda kuchipatara zvangu ndati since mapiwa pena upena vakasara chigoro yakarovana nepena ndiananga ari penalty specialist Dynamos kemba airowa nakatsvere angira airowa anga defender vake but mapena yake kazhinji taiacha taizongoserebrate ragowa but anhu aitya kuti uyu munhu amukupa pena but haagoesa angirai. Pamastrikers awakatamba nawo ndiani ainakidza kutamba naye? Charles Chirwa. Charles Chirwa was a star. Gift Mpario ina izongondira chete kuti gari unesa ma-early crosses ndandodira saka Gift Mpario plus he was a striker kuti anga sina skill anga sina chichi but ngomba bhora akatosana gate utozoda pasina need kuti timbotaura zvakawanda
ivoice kwete mastakers ari kunozwa naye kuti anenge aine skill chichi but ezvino zvimboona vakutadza kubhita kana nhamba dzakatoona namhozi dzokugwesha dzidzi. It's just because too much skill. Tandine great players mastakers ana Maronga Nyangera, Shekman Tauro, Gift Pariwa, Charles Chiwa. Who Islanders? Yeah. Why go as on you? Singate. As a skill, young guys, singa, Onga, the ring of one. I won't sing, but you will find it. Chido Borongo. National team, we took a tamba from senior in the fire, standing to do. I always spoke on a national team, so I didn't know a coach so deep. Arimoya says then I go Nigeria. Akabati time size was coach anga Benikoff. Benikoff I only was one from Nigeria. So rumors are Stephen Cash. A guy in mind. So I'm seen Zuza and a person in the says Zuza. Unaona game unotireri kuire Benikofa varamba vanzwisisa vasita team yake saka izvo zviro zvakademoralize vafanike senior na sticks because senior na sticks inini vaindi farira zvisingaite although vaitambira Rhinos vaitoti kana ndisipo national team so senior varipesa akutonipa nickname zviro zvinoshedzera mundege kuti Karen Rice will be saved shortly saka apesa akunditi one Garikai and Rice. I asked a Pacific house paper. Where is Garikai and Rice? I can tell that people I've had to have a dinner paper and the Dynamos team. I won't team you. Why? They are and no, you have to do something. But I have an entry on that Andrew. You are Garikai and Rice to Sarah's it. Saka munhu waindi motivate manje munhu anga neshungu neni plus senior aitamba number 7 to senior aitamba achigonovo but ipapo taizongoswitcha chimwenzi tesi tatamba substitute na yesinyo kumberi wava taitongoza kuti tutuswitcha yesinyo yakunondudza kuti yoshamana ku left inendoenda ene tatozoa kuti kana takadaro so taimhanyisa vanhu kati uye pama strike anorelaya nema midfielders ndi ma midfielders vakatanga nawo Dynamos vaita pasi yekuti kana newewo wainzwa kuti kana aripo ndinowana mapasi ainakidza ndanani ngawanda na chuchu nemuri muchirawo although muchirawo anga ne work rate even my brother big work rate foot but I pass Clayton Munene amandigora ndinotamba nenguva vangosiyawo ndomakore akabvasiyawo bhora teninofuta ndikati aimwe ainzi Joshua Misha Misha was very good defender but aitsika vakanga rafu but aitamba but pamapasses kuti sei kuti vanhu ivava vandataura utozwa kuti mutimu kana varimo kana inini link yacho ndaitofara ndikaona yakamira yakati memory Clayton kana kuti brother wangu kana kuti Kenneth Jere kana kuti chuchu kana nichichi aiwa ndaizwa kuti zvinhu zvakarongeka because ndaizwa kuti kana kupenetrate kwemidfield yoiya defense waitozwa kuti kuna Angirai right ndaitamba naAngirai kani right Angirai ndiudza kuti kana ndakuya ndivhurire road. Okay. Saka waipinda mukati kapinda mukati ma defender entera ininga inowanzo defender yaitoda kugara neni ndavanhu vanga utoudzwa kuti once you leave this guys pana tinotojyiwa stay with him always be with him zvoti kana naSunday kana kutraining agara ndikuudza kuti win yedu iri pauriyo ukangoita ofomiyo which means we are down but zvinhu zvinongoitikawo ini andinonomwana wanenge chitotemba kuti ndikana arimo
saka semunhu unongosingasiite timu unongotomirawo kuti uone kuti urimo here utarisa uonawo timu hamira yakaitawo at least unove motivated kuti ndingonga ndichidari wakutozototi I have to make sure kuti this game panguva iyoyo almost Dynamos magara nofunga almost 10 years maleague cup makawina akawanda zvakadii if you remember 89 I think 89 tikawina league 90 tikawina league takazoita futi 91 takati almost 3 years tiwina league takatazomisa 92 93 tikadzokera futi tawina league 94 maybe 95 96 97 tikazowina 97 wasn't I still remember pandakapedzisira kukaunta medals angu ndichiri kwarasa ndakuno all in all ese anga 56 57 somewhere ndichisanganisira nemanda 18 province ataitora kunoko manda 16 ayo muri legend zveshuwa zvimwe zvinhu pane zvimwe zvinoitika munyaya dzebhora idzi vanhu vanotsingana mubhora kana mutimu imwe chete chete makambosangana zvekuti unoita injari dziya dzaitaurwa musati matanga kutambira Dynamos unzi waenda kuDynamos kumainjari ikoko haperi hazvinotaurika but inini chandakaona inini I think munhu akanyanya kundipusha futi too much ndimikpo because mikpo aitendera maschools achiuya paanga ari kuchibuku mikpo aitoona kuti ukatadza kupefoma zviraiti nhasi first thing Monday mfanira training and I think I'm the only one in Dynamos ndaitorwa namikpo every morning 8 o'clock anenge asvika padeni and mikpo anga ari munhu uyoyo ari committed kutime yake nezvekuti kana iri time training you have to make sure kuti 8 o'clock achisvika haadi kusvika kuona kutanga kusunga bhutsu kana kuita sese ada kusvika kuona ukamira kupinda kuziva kuti wakutanga training kwete kutanga kuti ndakusunga mavhitasi see some of those things vanodzidza kuti ukadzingwa ipapo handifunga kuti ungazobelieve of course vanhu vanenge vachitaura kuti there's juju there's chichi but inini I think kutamba bhora chaiwo ukatraina physically mentally fit I don't think kuti ungafeli once you are physically fit and mentally unosucceed tichiri panyaya dzedzi dzemishonga dzidzi mukoma wako akakuvaranika ari ega muground akamira ega kana ndichiri kurangarira chii chinotaurika panyaya yenjari iyoyo vamwe vazhinji vanonzwa kuti inini fanike ndakambopula this massive wetiya massive kai kwandaenda kuphysio vanemwe doctor ainzi Smith aikutaura kuti it's a lack of warming up kwazona munhu uchingoti dai utanga kutanga bhora matanga wobva ungotanga nokwara chiminzo unongosana kuita warm up yakakwana usina kustretcha nzvimbo plus munhu hanzi unofanira kustretcha nzvimbo dzaunozofira kuti iyi pati ndikaidai so nenda geared saka hanzi vamwe vazhinji tinogona kudzongosvika ground tangukika bhora usina kubuildaning dzako dzive ready okay yeah ndakanzwisa kuti ndinofunga tikabva taenda kuna Europe usina mushonga tinobva taona kuti tinotokuremera saka uchatakura bhegi remidzi